chichikitika mukuisa mama bajera majega itu berarti artinya muchemba ini tudo berarti artinya muchemba itu memang pachemba kutaita se chakuni kachemba hamuna yale haiwe kunyera lati kuchemba muchemba Sudah saja orang-orang. Kalau bukan sekali. Menggurmonu tisu. Tisu itu orang monu tisu itu ini. Mengguru ini. Mengguru. Kamu cemil mas. Nah, apa anak kamu cemil dia nanti. Cemil ini. Não, eu vou te ver, vou levar a calcinha aqui na língua. Eu vou te mentir. Eu vou te mentir. É? Meguro. Numa onda vivo, meguro. Numa onda vivo. Acho que já não onda. Vivo. Só não onda. Meguro tem agulha. Mau kwa kaya kashiba. Mau kwa kumatema de mau kwa utema. Kutwa tudo brashi yangu kuikupini za chemba. Chakuniza chemba chimo. Wewe uko tanzi chantorona sisi. Meguru ndafunga kuti. Uko biji. Una mashu baba uche meore. Uche meore bana. Ano kwa kwa zana ukangane kidola na tanzi babio. Ano zwana tanzi ni tongera njiro wana. Meguru matimda kuzaza ndizo mawana zipi. Samaka. Ilo zake zokuna kuti zamaza mazvipo. Wazizera isi mosha. Meguru azvito zvomabora. Uchamira kuna maisi mosha aza wedzai kana kuti uraya munhu. Meguru wazizwa. Sadaro atazvita. Uzvizere. Uraya pakaita seko. Uraya pamangopisa ndakutagara. Muna. Ka uraya wakatanga rini? Wakatanga rini? Ndoyandagara ndichiklinisa magwaya epe Meguru. Meguru manduraya. Entendo. Já jona, watani. Meguru. Meguru ndemuga mtumbola. You see? Meguru. Udovere. Kuma tana futa na mwa ngati bata mjemba, asa mwa ngati bata mjemba. Saka noma itantewre makwando gurere. Ndio gura gurere. Sai mo sempre, na kuti bata mjemba. Iko segera ko beta mafuta ndi baba. Mata Meguru. Madi ndo ida daka ko. Mimba ya mwana wa para daka Meguru. Hiyo na hiyo yasiwa mfano mmoja kanganisa hizo. Moko ibasa mjemba ndio kama ibada safu. Hizo zibati zinazokuweka. Zabati ndio. Hadithi nchinda kabatikana nizoi. Ndakambili kuti ndio tipurashana kikesa masinongo ese. Unza kuti nzemoyo mule straight kutondo wakagara pa mitsenda. Izvo ngado wakati ndisa shaduri banzi. Ndo skandanda wewe kuti ndizvonya kuti kumbira saitero neto. Ndazva kuti usanda makubvisa kwangu kaza iwe. Ndazva kuti ndenyi Meguru. Ndosandi kuzoona kuti utezvezvo. Kana zvimoyo kana nechika kuti pana shaya. Ndizvo. Sure, alright, usati bate maoko nemaoko ako ayo. Ndinezei alright Meguru kurerekero makuramba kuti. Meguru. Samari kana mboti chani chakanja kumanda kuti buda. Alright, ndanyara. Chokwadi nekuti kana madzai ukudza masamira ndakaita ngoti kuzvidzora. Kuzvidzora nekuti chikajeri. Mwanzo. Zvaita zvanditadza zvapegomutsidza. Wewe ko zvakanditadza pamutorera murume. But apa wanditadza zvapegomutsidza sidza zvemudai. Kuti ndakagara panapa ndikufundisa nezvavo. Unoona ndakadaisa ndikufundisa nezvavo. Ndakatotsamwisisa. Alright, ndakuregerera. Saka manje what next? Next kandiye kuti tikoshesta.
Negro kuya kuti andisandari nguva iya mudawani zari kudya dhaka kukoza unongonda dhaka asi dhaka racho harichanaki ndingorida risina chikafu muduku. Saka woita sei manje? Woita sei? Murume wako haana kutengera mabota kana gumbezi yese ndokuda magumbi akashorekawo asinzi angu mabota akashoreka kana pekubikira pacho gasi ririmo munhu harisi rako. Murume wako iwowo akakunza pana haana kutengera gasi zvaikuda mari kukutengera gasi kana kukutsvagira samwe kogara akubvunza manje wakuchemanenisa kunge inini ndiri kukutadzira iye ari munhu wako akakunza pananga ari kukutadzira ini ndokuita zvandagara ndichimboita zvakwamuri kundiregerera kana usandiregerera ini ndanganditowo ndoda kuklinawo makona etemba asingasviki tonzi chichete chamukatenga chechi tonzi chichidanda chechi. Okay, watachafanana Kwamuri wenyu kundiregerera kana usandiregerera ndakuregerera maita basa zvinoani zvinoani kumurowepo wani ndingozora hangu nzara neguru manje pari kutiseka manje saka ndipera mazepi nditi wakambona mwana ndimba chibvunzwa ngamazepi inyaya kutonyonesa aziva kuziva mutemi yacho kubanana kokozi nangu ndiringomwa asiri hamazive vanhu banana manje ndomunotitsira constipation ipapa banana nozotisa constipation hazombomira musha harisi nyore banana nozotisa constipation tazvakanaka toneche zvinozokunetsa vakuzvare zvinangozvikochitoo nachingokumbura mungosungunurawo mwe wenyu nemapoto enyu nengumavhedi muriwo mavhedi chete asina kana soda kana mafuta zvawo mungoisika sadza ndodya zvangu naiguru wakasewaputsa mushe etinesi ndakaputsa mushe mufunge asi apa vandindiri pamurume ndiri pamurume saka ndokumurume alright naiguru varume ndikuzoona apa kunge akundangu kunowacha naiguru woi hawo kwacho unenge wagona kwacho unenge wagona manje ndozvatinoda handiti kuwanda kwakanaka kwakaipira kukodza ndimuto kusikafu kundokwakaita kuwanda asi akabanga nokunokamuka vanhu vanokamuka waitavona izvozvo ndizvo ndinangombandangodzisirona watogona ndanitonzwa nongetoa hamene kuchasvika muenzi kunzwa unesa kwandiri kuita saka ndingada ndatodziwa chaa asi yose zvawati wakuwadai waita ukutonhora mama muchetandoka waitava Mamukase. kama mkase Hanzi kuti iko uyo ari kuita seko nebasa randakamupa uyo wamunaye pamba panapa gara zvai makati ndimani zvino ini alright ndiri munin'ina weava uri hama ehe yeava alright angona musuya kuti handaunzwisisa kuti ndepakuti kachikudongo pari kuita sei tikashaya kuti ko vanhu vanogotanga mbwadzi yayo aiwa saka ndangoto tikogara ndangosiya zvangu then others bo handibo ndiri study yani zve ndonzi beauty kana tishailete beauty kana silent ehe alright saka mane nguva yakadii muri pano ndikaya mai manje muri kugara sekumwandurume kwazvo mwandurume kuti mishadhi ane mukadzi muchigara mwandurume handione zvichibuda kuti muramberwana mamuzvona kana muchigonawo kuti kwasaita plan kwasa kupai mweru pane kuti munge muchitsindirana muhandurume hamungazogara unga mbewaka mungazogara mwena wanga makonzo ari kudaro kuti izvo mataura kuti mungoro hama so pana paungazogara makatsindirana saka tichangoonawo kuti ndokuitirawo sei ndichataura naye shadhi wacho kuti ndopai mweru
zviitewo kuti mugare makatambanuka zviri nani kana munge makatsindirana. Naivi kumakagara ipapo mvura yakavhurika so zvikurevei nemuedze chaiyo. Kwani muri kusvika muchipopota kwakanaka kwamuri kubve? Iwe usadaro zvaurikutaura iwewe, ndikupopoterera ndikubvunza kuti wakagara ipapa apa ko mvura irapa. Aiwa, mvura ichibuda ndasina mbeiona. Mazuva kuti kai tingogarisana zvakanaka. wanga usina kuona mvura ichibuda? Ndasina iona. Wakagara ipapa apa wotazoona mvura iri apa apa padhuze newe. Kana ndasina Ninika, gandinyarere zvangu kutaura kunondineta mazano. Aiwa, netsikana hako nekutaura yasikana. Ini ndangobvunza kuti mvura iri kubuya saka yavhurwa nani? Pane mumwe munhu panapa, mukoma wewe pana varipo? Mwana walendoti aripo here? Handizivi. Saka hapana munhu saka yavhurwa nani? Ko marukwa musoro, mubva unorukwa eni. Marukwa eni. Meguru. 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 Kone zvemuna anotanga anogwara nefunga. Meguri. Meguchi. Mari yekurukwa mewana kumegure tingotaurira neiwe toitsvakadza umwe chete kana. Kudini kwandaona mari yekurukwa unina? Hamusi kushandisa mari yangu yekunororwa ere Meguru. Usade kutsvaka kutsvaka zvine zvakawanda zvandinoita ini siyana nazvo. Iwe ita zvako ichita zvangu. Meguru. Handisi wakapukutisa toothbrush yako muringi meno mucheno. Saka zveupenyu hwangu kuzvidii? Apa wakuvhurira chingwa changu? Wakuvhurira chingwa changu iwe? Urirai tiri pfungwa dzako here? Ndowatenga chingwa ichi? Kufane nzara uda kumbopira ine nzara uri pano? Unambopira ine uri pano? Unambopira chii ine nzara yacho uri pano? Handi une murume wako, piwa mari nemurume wako. Ndasikara zvakanaka ndichisvipanda but wakaspoila mudhi yangu. Eno kana pachispoila mudhi yangu hazvifambe muchi. Mazwa? Undisiyawo ndirarame kana ndakatadzei ndakauraya aniko? Ndisiyawo ndirarame zvakanaka vediwe. Ndakatengesa chibereko ndinokwanisa kupiwa mari. Ndinoti wanza iwe ndaunorongedza chingwa ichi. Chatengwa nemari yangu. Tengesawo chibereko handiwo wakati nozvara. Tengesawo chibereko upote uchipiwa mari kukuti pane pandoti kuti ndinopiwa mari pane ndatengesa chibereko. Handisisengoma ndapiwa Meguru. Ewe, unachoti bebe ule. Asipana wapana gari. Usajika pati kutoka chini ya teto zana. Usajika. Kajika uwe unga kanotanga unga mungu. Obo akasika unika uri weshinga bude. Aiwa, kanone. Saka ndiwende chikuru. Ndizvitesi. Sezizvo unoona mutoro paungazvishaka. Murume kana akasvika ndakuseme ndikusema kunge china ndaite chese chandikutaura nashadzi chisimukire iwoshewe basa unzwe kundityapepe paunondiona nyase kuita rema zvokuti nekuti bhapana papa unotenga mabhegi ako chiende ukubva panapa kupinga nakutora Kompromete wanipisi nome gulino kwana Kukimburira. Tano freze Wamna kudya karaiti. Manditeerera muna kudya good. Naini mazono kuteerera Ndasikira. Antamaro Ndabatasa. Wabona muzodokumenzi kuivana pabarika. Sisi ndatigara takadaiso zvokuti chinditeerera zvandotaura sasisi vako handiti. Uchinditeerera kuti chiteerera. Zvifamba zvakadii? Zvakanaka. Zvakatodaro. Wamuna bachitidzisa wamwe. Atidira life kudzira wamashini. Ndari kupanda tumu.
Mama, makachena. Chimwe. Makachena. Sanitauri. Urongo. Makachena muze. Sure. Makachena. Apa mnyasa kuita mishete. Kuti kana murume achikuwo achika tikona. Anotonga alitoona nyowani. Sure. Ayine mugayo. Ngoti cheto kushaya ko kwatinoita kuti oshanda otherwise adende kumari majaje. Ayo waidona. Unoshaya iwe zvinenge kana hembe dzoti nedzora uchena but tinazoti hembe dzodzwa nebhidzo nyatsochena unyatsobudawo zvanziri chaizvo. Unga zvanziri unongozviona but hazvisobude kana pasana. Magona pambambera neti. Aiwa. Kuchari mbagara neti. Aiwa, zviro.